Really say, guys, for the people, long time no see. Hey, guys, let me just come and gist you. Why not? So, Apple, that was last week actually. Ndaenda copy ku new project kwedu kwatakati. Oh my god, I'm so excited because it's my first time to partner with engineers per project. Look at me. The Lord has done it finally. Finally. The Lord has done it finally. Guys, I'm so excited. I can't wait to start this project. And with this new partnership. So, back to my story. Our client akati no shero toda kuti pange pane cabin, of course pane imwe cabin iripo kudhara but ine vanhu vanenge varipo vachichengeta what. So now parikuda imwe cabin for the builders kuti vange vachase vachigara kati no problem murungu zvakanaka zvikadi. So we are working neimwe hama yavo yemurungu wedu zvakanaka. So bva vatouya like I think last time taikuza kuti pate munhu watakamirira sikakazi vakatipika nemota tikaenda tanosiya zvinhu zvedu zvakanaka. Then we had to actually pause kuti titange project because pane zvinhu zvaifana kunge zvichwanani naengineer. I think muchazozvinzwisa kana ndakuexplainerai because imba iyi is totally different from dzimwe dzese dzatinomboita uye type yeland ikoko yakasiyana nemaland mamwe ese atikamboshanda. So definitely that's the reason why tiri kupartner nema-engineers as well. So ndabva tatakagara pepe chirega tenge sei kumanyama chakachi cabin pepe hama yemurungu nobva ati no pane kwandakamboona macabins, let's go together. Kati no problem, let's go. Baba mukuru avava vechikuru zvavo very understanding person ndabva vatotiperekedza tikatotenderera vakatodriver tikaona macabin actually they were overpricing them kuside roro kuside kuyana notoni cheguti kokoko. So ndichibvozobva kuya ndobva ati no pune kumwe kufuti kwandomboziva handeite ese kupi kusaidi rokuwadzana. Tikasvika paya kuwadzana zvakanaka. The guys we met musi wekutanga are totally different from the guys I met. But akazoita sei panazonditora cabin tasvika pepa pekutanga tataurana tanegotiata kuti ridzikiswe rabvumiwa. Handiti zvakanaka zvikadi vakatokusira nechine rufingwa wati zvese bobo tauya kumba tazora tamirira kuti izvekebhiri yazvichiita. So now tazita appointment ndafona because takatora 15 phone number dzavo tafona pakaderwa nemwe munhu because I thought in my head kuti ndiye the same person but I think ndiye owner of the business but panenge pane mwe munhu pabasa ipapo. First way I'm seeing this giant personal who is personality is confusing. Even in me, I'm confused because my English is evaporating. Because yo, vesangari mujaindi akaenda mudenga and angasingase. This guy you tichanowirirana nere mberi uko. Little did I know kuti aiwa chiana changu chesure ichi chanzwisisa hambozviona. So tapira pepe vakapotanga vamboburana nechiine munhu wetransport because obviously bamukuru patatinavo vakati vanozwana vanhu vachi vetransport saka ndaingotevera mumasuri vadere pepe vatomboshaudhana uye vati mazera etransport iri kuti mari kusvika iko kwamukuenda. Ndikati ini ndakaudzwa zvakazvikati zvikanzi kwamukuenda nezvinhu zvenyizvi munena mari vatangamupopota ini vana ignore. Why? Because handisi ndandakatsvaga munhu wacho ndo mota yamukuona yetransport iyo. So that guy uyo ndiye aripopo anga akatsamwa zvamukutomuona apa. That guy was pissed off, was angry. Why? Because zvakaitika ndezvekuti takapinda I think ndo panonzi paWhite House apo tapinda paWhite House pepe tapinda mustreet umu takajamba guys mashops akawanda zingaiti aiva namarata. Tikati imi where exactly are we going? Mukutoziva kuti marata ese haaiti here kundorufa chicabin zvikanzi no ndapa nemunhu anondisupply every time. No problem. Tasvika paya that guy ndo pakatanga ndadza his true character. Akutanga guys makambodhira nevamwe vanhu vekuti utaana naye mune zvakanaka utaana newe pane kutonge mutongorwa from Norway. I'm confused. Kumurume uchigori problem naye but amusi hangu akadero. Saka patakasvika pashopu yekutanga ndobva vanzi marata hatina akapera. Ndobva takazinda padha shopu yechitu yamamuchiona tiri papapo ndobva takazosvika ndobva tazotanga kuda kutenga. So he was angry. Up to now guys I don't even know why was he angry because chaidiwa marata nothing else. Tasvika pepe zvakanaka atanga kutopopota ndosaziva kutenga marata kwandoziva zvokutenga kuno zvonetsa izvi akupopota inini. I'm confused. I'm looking at him like
Yo, okay, I'm used to this. Nothing is new in this world of industry of construction. Nango ukadawo ndita sei kundipoka sei. Kune zvimwe zvinhu zvaunodzidza every day, excuse me. Kota zvinhu zvatajaira kuti kune vanhu vakadero mukati meindustry vanogona kuda kukupusisa, vanogona kuda kumhanyisa, vanogona kukuvhiringidza. So he was one of the guy aida kundivhiringidza ndikamusiya akadero. Ndamusiya akadero pai ndobva taenda kumba kuzvakanaka. Saka zvakazoitika zvoti ndandakurasika pamba apa. Ndodazofonera bamukuru vakanidirector. Ndopakatanga da kuta nyaya. Baba, sorry maningi. Utondikonesa kwana asikadi. Wazodidi. Ndivadata kebhiri nziri kuenda kumashure nababa mukuru because kumba iri kuita sei kuenda kufront. No problem. Vasvikapo zvakanaka. Vaku offload. So ndobva vandodhumanisa chitereki kebhiri yaya kumashure kuti nyange mvura ikanaya mvura yese chasvinga kupinda mukati. Ndikati madikurise guys ndakatukwa. On this day ndakatukwa zingamboiti. Ndakachakanga ndorisina ndega. Saba mkurongo ati munodikwidziridza because kukanaya kunoita waterlogging yacho inonetsa. Saka ndobva varamba vakomana vacho varamba paika no problem. Ndinozozvitani vanasekubheni vavo yatosvika satega. As you can see, imwe material kutosvikapo yagadzirwa kuti inge ichishanda. Zvimwe zvakatozosvika takutobvawo. But anyway, that was it.